Handatirega timbotaura nenyaya yemafamily homes, guys. Kana tongoti vabereki venyu vafa, makazvarwa muri vasikana, tongotiwo kana kuti uri musikana 1 pamba pane vakomana 3, kana kuti muri vasikana 2 nevakomana 2, handiti? Ifamily house ichi, vabereki vashayika, vasiya imba iripo, handiti? Ndoda kubvunza mubvunzo kuti ko sei vanakomana muchirambidza vasikana? Vanasikana ava vakanzi vanorambwa kwavanenge varambwa, wai musingabvumidzi kuti vaive kuzogara pamba pevabereki vavo? Wai musingabvumidzi? Imi ndimi mega vana here? Anokoshesa mutemo, akataura mutemo wekuti vana vasikana havadzoki pamba pevabereki vavo ndiani? Ndiani? The fact yekuti musikana, ehe, anenge achinzi achanoroorwa, unotanga kwake, but kana achinge anoroorwa, akatenga kwake, zvikanoramba, oenda here kunogara musango imba iripo yevabereki? Chinonzi family chii? Chinonzi family house chii? Kana kuchinzi family house zvinorevei? Zvinoreva kuti imba yefamily. Arambwa uko anodzoka pamba, arambwa ikoko uko anodzoka pamba. Iwe ukatamburawo, chero uri mukomana, unodzoka pamba, hati ndizvo? Saka vakomana, simba rekuti munozodzinga vanasikana kuti ibva pano, indanoita zvako, munoriwana upi? Pauracho munoriwana upi? Mumwe muchida kuti sisi venyu vaenda kupi, vaende kupi, kana hanzvadzi dzenyu ende kupi? Imi makukoshesa mutu vatorwa, vakadzi venyu vamatora ava kuti vauye kuzogara, ndovoya vechinjoya family house yevabereki venyu. Imimi vakadzi venyu, mwana wepo, mwanasikana wepo achinzi famba nemaraini. Varoora vanobva tosvika pakutoti kana nepamba pacho ipapo kunochinzi mwana wepo ngaasasvika, ngaasasvika pano, tetava vasasvika panapa, kuti teva vanodai, so vanodai pano. Iwe muroora kutozvionesa kuti ndiwe muridzi. Ifamily house iyi, wakaroorwa, wakangouyawo apa. Ko kubatanidza mhuri? Batanidza mhuri ka, vatete ngavayo, motadza sei kugarisana? Problem ndekuti muroora unenge wakuda kutonga pamba pasiri pako. Hapasi pako. Mwana musikana mwana, hakuna mwana anoapplya kuti ndoda kuzvarwa ndiri musikana, ndoda kuzvarwa ndiri mukomana. Zvanga zvinhu zvechinyakare zviya, zvanambuya nehanda zviya zviya, zvokuti kwanzi mukomana akazozvarwa, pacha mukomana, saka ndiye achapuwa zvinhu zvese. Nevasikana iko zvino saka kwava nemachifu madzimai iko zvino. Madzimai akungodhiraivhawo mabhazi, madzimai angodhiraivhawo magonyeti, madzimai angodhiraivhawo ndege nezvitima, because hakusisina zvimutemo zvazviya. Muri kudzvanyirira vamwe vana all in the name of selfish and greedy, kuti musikana auyi pano, imba yevabereki vake. Vamwe venyu zvimwe zvinhu zvenyu hazvivhuriki, hanzvadzi, mimi vakomana, because vacho vakafa vakatsamwa. Vabereki venyu vari kwavakafa kwavakatsamwa. Muri kudzinga umwe vana because vana vasikana, opesera kunze chihure mustreet. Muri kudzinga vamwe vana vasikana, opesera kungoita benzi, umwe opesera apinda mudepression yoda kutofa because pamba pevabereki vake habvumidzwi kugara. No, hatidaro. Kana muri mhuri, unganidzanai, garai pamwe chete, garisanai. Makakura mese wani, makakura pamwe chete wani, garisanai. Imi vakomana, udzai vakadzi venyu vazive pamalimits. Imimiwo mareturned soldiers, kana muchinge vadzokera pamba, mapiwa kunchidzi, chiuyai mugare nehanzvadzi yaiti garisane pano. Chigai kubva mada kutonga waroora, tapasi mapenyu panapa, pamba pebaba wangu hapasi mapenyu, handitika? Have limit, iva nemugano, draw the line, know what to say, ziva pekugumira pakutaura. Mafamily, dzokedzedzanai. Hakuna mwana anodzingwa kunzi ngagare kumastreet. Simba racho munoriwanepi iri imba yevabereki? Ndosaka ichinzi family house, haina kunzi John's house, yakanzi family house, kureva kuti ifamily house. Vabereki vako vakatoisiya iripo for a reason, kuti mwana anenge atambura anodzoka pana achigara, mwana anenge atambura ari kwanodzoka pana achigara. Dzidzai kugarisana. I hope ndabatsira mumwe munhu. Ndataura izvi based on nyaya yazuro yamai vaya vekuti handichakwanisi kudzokera kumba kuya kuya because kwane mumwe munhu akugarako, bla bla bla, yazuro iya. Aiwa, ngatirege kudaro vana. Mwana wese mwana, vana vese makangofanana, hakuna mwana ari nani kudarika mumwe zvokuti anzi uri mukomana mukuru kana kuti mukomana mudiki. Zvinonzi shanda zvako iwewe, work hard and do your own things. Uone kuti pane munhu anachikontrola. As long as izvo vabereki mese muri vana vevabereki vavo, aiwa, you enjoy the benefits zvakafanana. I hope handa kuoffenda anyone, andika? Muve nezuva rakanaka, madiaries, andika? God bless you.